kwete vanatagwirei, kwete vanasapwanya mbavha idzi. Tiri kutaura munhu anodiwa nevanhu, munhu ari kufarirwa nevanhu, kwete munhu anofarirwa nebato. Handiti kana akanzi abva kubato ripi, kana even kana akanzi abva kuopposition, imi vana vakomana vashoma shoma, vanhu masapota zanu, gamuchirai sero munhu iyeyo ari kudiwa nenyika. Vachiwenga vacho ndo vatonyanya kutokonzeresa nyaya yemachaina iyoyi. Munoziva pamwe pacho taitaura kuti muriswa pamwe pacho unombodhomoka, kudhomwa kwake dambudziko ratakatsamwira ndiri kushandiswa, but zvimwe zvacho zvaanotaura ka zvinhu zvokutoti munonyatsoona kuti but ari kutaura chokwadi zvimwe zvacho, because vachiwenga ndiko kwavanorapwa kuchina kumanhingiriki, ndiko kwakaponera kwakararamira. KwaMutoko uku kuri kunzi kune machaina auraya munhu, ende machaina iwayo ari kunzi aita zvekupfura munhu, ndokuda kunomufushira, kuda kumuwiga kuti asazikana kuti wamupfura munhu KwaMutoko kuna Nyamuzizi. Chinonetsa ndechekuti vanhu vekwaMutoko panguva yemaelection vakadisturba vanhu vaifanira kunge vachimiririra maelection ikoko. Vana Mapango Mapengo ndo area yakakwikidza comrade Mapango Mapengo iyoyo, vari MP, vari citizens. So wakavhiringidzwa, wakabirwa maelection nevanhu vari kuNyamuzizi, nevanhu vari KwaMutoko. Zvinhu zvayo zviri kuitika izvi hazvigone kubata Mutoko Nyamuzizi chete, zvinogona kuitika kumakwari ari kwana Mutoko kuya, kumagranite ari kwana Nyamuzuwe kuya uku, kwana Chindenga, kwana Makokoro, kwana Nyamakope, kwana Nyamukoho, kwana Mushimbo ende Mudzi, zvichienda zvakadaro. And nyaya iyoyi yaipere yakadaro, kwese kunonzi kwana Gurure yaipere yakadaro, because vanhu vekwaMutoko vanosapota ZANU PF Stereki, vanoda ZANU PF kudarika rusununguko, kudarika shanduko. Vanhu vekwaMutoko vachiri kutorwa senzvimbo iya yakapusa kana yakasaririra. Vanhu vekwaMutoko vanoitiswa zvese zvese naana Mebo Chinomona, vanoitiswa zvese zvese naana Odo Nyakudanga, vanoitiswa zvese zvese ikoko. Vanhu vekwaMutoko havasati vava nerusununguko rwakajeka kana rusununguko rwakakwana, because KwaMutoko vagara vachithreatenwa, vagara vachishandiswa. Saka Mutoko inzvimbo inoda rudzidziso, inzvimbo inoda kutogarwa pasi vanhu vemo, because vanhu vaya vakafanana nevanhu vekunana Uzumba Maramba Pfungwe vachiri kuseenzeswa, vachiri kuitiswa naana Mudarikwa, Simba Mudarikwa nevamwe vakasiyana siyana mapoliticians. Saka ndine urombo panhau yataurwa yeKwaMutoko iyi, inosiririsa chaizvo. Mukaona kuti vanhu vekwaMutoko it's a poor area, vanorarama nekurima. Vanhu vekwaMutoko mamineral wanawo, but it's not too much resources. Only this granite, gold riri kumudzi kumakaha pasuku, but pakati panapa apa it's a granite chete chete ndo iripo. Magranite achona makoma apera KwaMutoko kuya kuya, makoma apera, ende ndo zviwanikwa zvinotadza kuti makomo iwayo, mamwe makoma acho ndo anga akawigwa vana Mutoko, ndo anga akawigwa vana Nanohoreka, ndo anga akawigwa vana Kawazva, Chifi Kawazva, vana Chifi Mutoko, vana Chifi Kaunye, ndo anga akawigwa vana Chifi Nyamutsahuni, ndo anga akawigwa vana Nhingirikini, azvinzwisisiki ba, vana Chifi Mutoko, vana Mapaswe nevamwe vakasiyana siyana. So nzvimbo idzodzo makomo iwayo, vana Chifi Nyamakope, vana Chifi Chindenga, vana Mambo Chindenga. So ndo nzvimbo dzavo dzavanokoshesa dzakawigwa madzitateguru avo idzodzo. Dunhu reMutoko, vana Kaunye, Chief Kaunye, vana Chief Chimoyo, so zvakaoma, zvakaoma. Nzvimbo dzacho idzodzo ndo dzapera kuparara nemachaina iwaya. So chiri kunetsa ndechekuti vanhu vekwaMutoko kana ukada kuti uwaonese, vakagarwa bhamba naana Mebo, ndo kwana Mebo Chinomona kwacho ikokoko, kunonzi kwana Nyamuzuwe uko, ndo kwana Mebo Chinomona, uyo akanga akarorwa kwaGuya akarambwa uyu, akazodzoka kumusha kwawo kwaChinomona, akaita mwana naMunangagwa muhondo, maona manje. Saka nyaya iyoyi mukaitarisisa manje, inonetsa vabereki, inonetsa. I don't know kuti akaita muhondo yevantu vakazita vabva kwaGuya, I don't know,
but vakanga vagara kavari mahure ana Mnangagwa vari kuMozambique uko. Saka mukazvitarisa izvozvo munonyatsokuona kuti kwaMutoko kwaita dambudziko rekusaririra, dambudziko rekufumuka kwekuti vanhu varimo vachiri vanhu vaya vanogara vakaita politics dzokudzidziswa, vaya vanorambidzwa kuteerera Studio 7, vanorambidzwa kuteerera ningirikini Kulian TV channel, vanorambidzwa kuteerera Gambakwe, vanorambidzwa kuteerera Jolas TV channel, vanorambidzwa kuteerera ningirikini vanachatufa, vanorambidzwa kuteerera machannels. Vanhu vekwaMutoko vakagara nemaovheti ari imomo akaoma musoro zvisingaiti, but kwete kuti vane mari maningi maovheti acho kandi vakapfuma. Vamwe vakaenda kuhondo kuma79, vamwe 78, vamwe 77, vashoma ndo vakaenda kuma 76, 75, 74, 73. So vazhinji maovheti mazhinji maMutoko vashoma vakanojoina hondo kuma 71 vashoma, handi mazviona. Saka vanhu varimo vazhinji vacho ma79 iwaya akaenda kuhondo 79, ndio vanhu vari kuonesa vanhu ndondo maMutoko. Remember kuti maChina akaonzwa neZANU PF. I think iwana idea kunyanya especially iwe General Chiwenga ndio shamwari dzavo, nokuti ndoko vakaenda kunorapwa kana vakaenda kuma check up ndoko vanda kucheck up ikoko. Saka it's obvious vanofanira kunge vachitobata China zvakanaka, vanofanira kunge maChina saka ari kuzara muno because ishamwari dzana baba Chiwenga, dzana comrade Chiwenga. Saka panonetsa kuti titi isusu vaChiwenga vangazogona kugadzirisa nyika ino ikanaka. Inogona kutoita mamvemve futi kutoparara wesi manje. Aidha patoita munhu ari nani, aidha kuti abva papati ipi kana papati ipi, but ari munhu ari nani. Kana muZANU macho mune munhu ari nani, pati chokwadi chiripo tinoziva kuti chamisa ndiye munhu akatarisirwa nevana veZimbabwe. Tiri kutaura kuti kana zvichinge zvakanyanya kuita ngezvinodai mamiriro azviri kuita, hazvigoneke kuti nyika ibve mumaoko maMugabe yoenda mumaoko maMnangagwa, yobva mumaoko maMnangagwa yoenda mumaoko maChiwenga. Mugabe yanga aitori wese, but Mugabe anga akatenda kuchikoro is educated man, ende Mugabe anga ane ruzivo, anga ane chiremerera. Payaenda mumaoko maMnangagwa nyika yabva yaparara. What about ikaenda mumaoko maChiwenga ichibuda futi mumaoko manhingiri maTrababalasu? Saka pane pano pokuti kana vana veZimbabwe tichigadzirisa nyika wongo vamwe vanofunga ndikuda kuti nditini wachamisa ndiwo vanofanira kutonga chete. Even kana ukabva munhu ari kuZANU PF kwacho ikoko ari munhu ari kudiwa nevana veZimbabwe, it's not a problem. Even sarudzai munhu amunoona ane musoro ane pfungwa akaenda kuchikoro anogona kutungamira nyika, kwete kusarudza vana baba Chinogurei vanotungamira nyika, vanoziva kuti inofamba sei. So nyaya iripo ndeyekuti isai vanhu vasvinu vanokodzera kutungamirira zvinhu, vanoita kuti zvinhu zvifambe. Handiti muri kupaona chatinoda isu vana baba Chinogurei kutungamirwa nemunhu anoda zvido zvedu, anoteedzerawo zvatinoda, anoita kuti tirarame zvakanakawo. Handiti mazviona manje? Tichibatsidzana aiwa apa pashata, aiwa apa pashata, anonzwawo kutaura kwedu sevana veZimbabwe. Noti kuti munhu kana aiswa haadi kuteerera macitizens, haadi kuteerera zvara zvenyika yeZimbabwe, haadi kuteerera ningirikini. Tinodawo munhu kuti kana akanzi tungamira nyika, munhu unotungamira nyika nenzira inochiwa. Saka kana kuZANU PF kune munhu unogona kumira uchitungamirira nyika, kwete vana Tagwirei, kwete vana Saupwanya mbavha idzi. Tiri kutaura munhu anodiwa nevanhu, munhu ari kufarirwa nevanhu, kwete munhu anofarirwa nebato. Handiti kana akanzi abva kubato ripi, kana even kana akanzi abva kuopposition, imimi vana vakomana vashoma shoma vanhu masapota eZANU gamuchirai sero munhu iyeyo ari kudiwa nenyika. VaChiwenga vacho ndo vatonyanya kutokonzeresa nyaya yemaChina iyoyi. Munoziva pamwe pacho taitaura kuti muriswa pamwe pacho unombodhomoka, kudhomoka kwake dambudziko takatsamwira ndiri kushandiswa, but zvimwe zvacho zvaanotaura zvinhu zvokutoti munonyatsoona kuti but ari kutaura chokwadi zvimwe zvacho, because VaChiwenga ndiko kwavanorapwa kuChina kumanhingiriki, ndiko kwakaponera kwakararamira. Saka zvinoshamisa kuti unotsiwa murungu ubvisa muBritish uchimutsiwa nemuChina. Iko zvino vanhu vakupera kufa kwaana Mutoko. Vanhu vekwaMutoko veUzumba Maramba Pfungwe taigara tichivaudza isusu unana Mudzuku kuti muri kusapota chibato ichi, chibato chakadhakwa chakafumuka chakafa ichi. Iwo busy sikatata chete. Muri kusapota chibato ichi varume, chibato chakadhakwa ichi. Iko zvinezvi tarisai muone nzvimbo dzanga dzaakutorwa naNyamakupe kuya. Nanhasi uno hamusi kuziva ingaende ka10 20 30 iyo isapota ika vanhu kwaMutoko muchisapota mahumbwe akadai so. Tichakunzwai futi ndimi nemakuridza mhere futi, vanhu vekuzumba, vanhu vekumudzi, vanhu vekunana Shamva, vanhu vekwaMurewa. Tichakunzwai makuchema.
muchizviita shasha chaidzo dzezanu kuita varidzi vezanu kuita vanhu vanoziva zanu. Ine varidzi vakafa chaicha vakaumba zanu but nanhasi vakafa vasisiri muzanu. Ine vamwe vanhu nanhasi vakarwira zanu mageneral chaivo vakadzosa munangagwa akapera kufa. What about iwewe pombi yadonha zvako uri kwamutoko kwacharehwa unoti kwai ndiri muovheti wo usina kana uno mabhurukwa 10 chete mumba kwai ndiri ningirikini kwai ndiri muovheti inini uri kwanyamuzwe ikoko uri kunyamuzizi ikoko wakaenda kuhondo 1979 70 hondo yakuda kutonopera. So zvinhu zvinonetsa izvozvo kuti ndo vanhu tumaovheti tiri kushungurudza vanhu maana nyamuzwe muya maana nyamuzizi maana charehwa muya maana ningirikini maana nyamuzizi muya mese munana katsukunya mese munana charehwa muya na chindenga mese muya maana chindenga umo ndoto vanhu tiri kushungurudza vanhu itoto mumavhireji ndoto vanhu tiri kushungurudza vanhu munharaunda mudunhu tuva kuti ovheti kwakadaro itikoto twakazonojohina hondo 1978 1979 hondo yakutopera havana kutomborwadziwa zvakasimba nehondo yacho. Vamwe vakatongosvika ikoko nekutoita zvimatraining ningiti kwakutopedza kwakutodzoka paground. Havana hondo yavakazonyatsorwa chaino kuti hondo yanga yakunotonhora. Hati muri kuzviona. Saka unoona kuti kwese kunana mudzi kwana nyamukoho, kwese kwana nyamuyaruka kuya kwese kunana makaha. Kune tumaovheti turimo tusina kutombostragura zvakanyanya kuhondo. Tumwe twakangoerekana nekungotambira vanhu kumasizifaya nekutojoina. So ndo tiri kukanganisa vanhu kaitwa iko zvinezvi ungatarisa kuti wafungewo kuti vana mujibha vari mamutoko imo mwakarwa hondo, vana mujibha vari mamureva imo mwakarwa hondo, vana mujibha vari muzumba imo mwakarwa hondo vanei chavakadya. Makuwa mangani ari muzumba muya evana vakabhombwa vachibikira makomrade. Makuwa mangani mungatarisa vana vakabhombwa vachipa makomrade masadza vari kumabhesi. Pati vana ivavo chamakagona chete kungorangarira kuenda kuita heroes muchidya masadza ikoko. Ko vana ivavo vakarangarirwa here? Pakatiyo ipapo vakarangarirwa here vana vepakatiyo vakabhombwa? Vana vepakangara vakarangarirwa here? Vana vepamutavatava apo vakarangarirwa here vakabhombwa? Vakarangarirwa here vana mumaramba? Vana vakupfungwe uko vakarangarirwa here? Vana vekunhingirikini kubangaru, vana vekunhingirikini kwana katiyo, vana vekwana manyika kwana nhakia kwana chidodo kwana chifundi vakarangarirwa here vana vakabhombwa vari mumabhesi? Vana vekuko munona mureva senda muya kuurungwa vakabhombwa vakarara paya vakarangarirwa here? Chii chavakaitirwa kana vabereki vakabhombwa muya? Mune vabereki vamwe vakafira mahara nekubikira makomrades vakaitirwa vabereki ivavo. Maana kagande meso, maana chindenga muya, maana makokoro heroes dzevana makokoro. Chii chavakaitirwa vana vese vakari vakabhombwa paya? Vana vari mana kagande muya mese mana nyamakope muya maana ningirini imo mese muya maana katsukunya muya mune vana vakafa muya maana nyamakope maana charehwa maana gurure muya mune vana vakafa muya vakapera kufa muhondo muya unana nyamuzwe meso maana kawazva maana nyamukoho meso maana makosa maana masenda mune vana vakabhombwa vachibikira makomrade chete maana musvaire meso maana tsiga meso maana mutoko senda meso pachikondo apo munhingirikini umo unonzi kuchii pamutoko paheroes apo pajoko apo pane vanhu vakabhombwa pane kembi yemasoja, pane vanhu vakabhombwa ipapo, pane heroes iripo ipapo. Mukaenda kwana mushimbo uko, mukaenda kuna nyamuzizi meso mese munana mapurazi meso kwese kunana mudzi kunana nyamukoho kwese kwese kwana nyamuyaruka kwana nyahuku unana musau unana dendera makaha meso mune vanhu vakabhombwa kunana chikara uko vachibhombwa ninawe kubikira makomrades. Mune vabereki vakafira mahara imo muya mwese unana nyamuzizi mamuruta makafa vana vakawanda chaizvo. Mune mana mujibha vakawanda vakapera kufa nekubikira makomrade. But maovheti ari mamutoko imomomo vanoita basa rekushungudza vana vevanhu ivavo nekushungudza chemberi neharava idzodzo vachishandiswa nana mebho chinomunana naodhonya kudanga. Iko zvinezvi machaina arita zvaanoda uko. Chinonetsawo comrade chiwenga vachionawo futi ndivo vacho vane ukamari machaina stereki pari zvino. Even pakabvisa Mugabe vakatanga vatombonoita meeting kuchina. So zvinhu zvinonetsa machaina aya anogona kusungwa asi havana havatore time vanobvisa mabail out. Kunotosungwa muZimbabwe munhu kwamutoko ndiye anogona kusungwa, not machaina. Machaina aya hatori nguva ari mujera, vanongovharwa zvokubata kumesi kunyaradza zvinhu zviso zvevanhu because vane support from the office, the president office. Vanenge vachicha kunyadziswa nenyika yeChina, vanenge vachicha kufumuka, vanenge vachida kuramba vachiumba ukama neChina vachiita mabhizinesi avo iwaya. Madzimambo emamutoko akanyarara arimo madzimambo muya
chief kawazva wakanyarara, vana vari kubhombwa nemachina rupondwa. Chief kaunya wakanyarara, chief mutoko wakanyarara, chief chimoyo wakanyarara, chief nyamko wakanyarara. Wana maposa kwa makwanhiri kwa makosa vairangara wakanyarara. Chief mkota kumudzi wakanyarara, chief nyamakope wakanyarara, chief chindenga wakanyarara, chief kechare wakanyarara, chief nyamutsaona wakanyarara. So tiri kuenda kupi? Tiri kuenda kupi? Wema churches, vakuru wema churches vari mamutoko wakanyarara, mabishop, churches ari imomo akanyarara. Ona vana vakura vange huku nemabva kura nemachina. Pamusoro pazvo vachiparadza looting upfumi hweimomo. Even ministers anomirira matunhu iwayo, even masenator anomirira matunhu iwayo, MP, councillors. Ivo vana mebho, ndiro meka mebho rinomirira ikoko. Amborizwa richivhoisa kana kutaura nasi nogona kutaura duzvi pamusoro penyika. Shame. Baba chinogure maita basa.